vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chiso changu zvekare, vigai chitupa changu, nekuti nyaya yangu inonyadzisa kana kutoitaura, asi ndangotiwo regedzai ndinge ndichingouyawo padare renyu so that ndikwanisewo kuzongonzwa miono yevamwe, asi I know zvazvo kuti hakuna zvazvinozochinja because zvinhu izvi zvakatoitika, ende mwana wacho watakazozvara handifungidziri kuti pane anokwanisa kuti mwana iyeye ange achizodzorerwa mudumbu raamai vake. But advice yandingangoti ndinodawo kubva kune vedare ndeyekuti mwana uyu watakazvara tomuudza here kana kuti tongosiyana nazvo iye ozongozvionerawo kana akura. Please advise me. So mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: inini nekahanzvadzi kangu, vabereki vedu vaiva vanhu vekuti vainge vachishanda nguva zhinji vaisagara pamba. Amai vangu vainge vachifamba vachiita zvekuhodha nekuzohodheserawo vamwe vanhu. Vaiwanzokuenda kuBotswana. Kana vari sababa vangu, baba pamba chaipo, vainge vasingatombogari nguva yakati rebei vari pamba because ivo baba vainge vari musoja. Zvekare baba vakabva vazotanga kushanda vachiita zvezviya zvekubvisa zvimbambaira kubhodha reMozambique uko. Saka baba tainge tisingambovaoni kwenguva yakati rebei. Zvino zvaiitika ndezvekuti amai vaiti kana vaenda kwavanenge vaenda vaiwanzokutisiya tiine musikana webasa, but mai zvavakazoona ndezvekuti vasikana vacho avo vainge vachivashandira vainge vari vanhu vekuti kana amai vasipo vaibva vazotanga kuba magroceries because mumba medu maigara makazara muchiita kunge mushopu because amai vaiita zvekuhodha vachizotengeserawo vamwe vanhu. Saka amai vakabva vazongotanga kutidzidzisa kuti tinokwanisa kutosara tiri toga pamba tiri two, even though pamba zvapo painge paina garden boy uyo ainge achitogara pamba pedu nemhuri yake. Saka mumba medu isusu mumain house taizongosara tiri vaviri, inini nehanzvadzi yangu. Right now mukoma, inini ndine 35 years then hanzvadzi yangu ine 33 years. Vabereki vedu vakangoita gore mwana. Saka kana makatitarisa munotofungidzira kuti inini nehanzvadzi yangu tiri matwins. Saka takazoti tava kungosara tiri toga pamba, tikabva taona kuti zvekurara umwe noumwe ari muspare bedroom make zvainge zvichityisa. Kudzamara inini nesista yangu tazongoona kuti it is better kuti tinge tichizongorara mudining. Munongoziva kuti kana muri vana, kana mukaona movie ramunenge maona munobva mazotanga kutya. From there on then sisi vakabva vazondikumbira kuti vange vachiuya kuzorara muspare room mangu. Saka tainge tava kungorara tose pamubhedha pangu. So takazoti mukoma tava kusekondari, muviri yedu paya payakazotanga kuchinja. Dzimwe nguva ndaizoti kana ndamuka ndinotoona kutoti ko zvandinenge ndakatobata mazamu asisi. Sometimes ndaizoti paya kana ndazomuka ndobva ndatonzwa kutoti ivo sisi vanenge vakatobata sikarudzi yangu, but zvose izvi mukoma vainge vachizviitira vari kuhope. Dzimwe nguva waitoona vachitotambisa sikarudzi yangu, then inini manje ndaibva ndazonyara kuti ndinge ndichizomuka. Ndaibva ndazongoramba ndakangorara ndichingopretenda sekunge ndakabatirwa nehope. Kudzamarawo sisi vazomuka vobva vatoona kutoti matambisiro avanga vachiita nesikarudzi yangu iyowo inenge yatomira. Then zvinhu izvi mukoma zvakangoramba zvichingoitika, ende taiti kana tichiita zvinhu izvi umwe anobva apretenda sekunge anenge akarara. Kudzamara mukoma tazototanga kutozotoitana romance, ende taitoti tichitoitana romance tobva tati hatifaniri kuti tinge tichizorara tose, asi mukoma takabva tazokurirwa nemafeelings. Saka takatanga kurara tose, inini pandainge ndiri form 3 ivo sisi pavainge
vari mu3rd term yeform 1 ndo patakatanga kurara tose kudzamara inini ndichizonyora form 4 yangu, asi sisi vakabva vazobatira pamuviri apo inini pandainge ndava muform 5. sisi one day ndo pavakabva vazongoti ndiri kunzwa kuti zvimwe zvandiri kunzwa anenge masymptoms epregnancy. ndo patakabva tazofind out kuti sisi vainge vatobatira pamuviri. Then nekudawo kwekuti tainge tiri vana takabva tazongotengawo umwe mushonga because taingonzwa zvichingonzi hanzi zvinhu zvinovava, hanzi ndo zvinoita kuti nhumbu inge ichizobva. Saka takabva tazoenda kunotenga umwe mushonga wepanado uya unenge wakaita liquid unowanzokupiwa vana especially the newborn babies. Takabva tazonotenga kamushonga kaya kufamasi without consulting anyone. Takatonyepa tikabva tati tainge tatumwa naamai vedu kuti tinge tichitenga mushonga iwoyo. Takati tautenga then sisi ndokubva vazonwa mushonga wacho iwoyo, then tikabva tazomirira kuti nhumbu yaiya inge ichizobva, but haina kubva. Sisi vakangorwara zvishomanana, vainge vachingoti vainge vachinzwa kupera simba, but isusu takatofungidzira kuti maybe kupera simba kwavainge vachiita ndokutobva kwenhumbu yacho. From there on amai ndo pavakabva vazongoti one day takatogara as a family, baba vainge vatoripo musi wacho iwoyo. Ndokubva vangoramba vakangotarisa sisi vakabva vati iwewe nditevere. Mushure mekunge vasimuka vakabva vazoenda nasisi kubedroom. Vakati vaenda nasisi kubedroom kwavo ndo pavakabva vazodzoka vachipopota vachiti hanzvadzi yangu yainge iine pamuviri, but already tainge tatoudzana kuti zvose izvo zvatainge takaita zvaifanira kuti zvinge zvichizoguma zvekare. Vabereki vedu havaifanira kuti vange vachizozviziva. Saka ivo sisi vakabva vangonyepa vakati ndine vakomana vangu 3 vandanga ndichidanana navo, saka handichazivi kuti wacho akandipa nhumbu iyi ndiani. Zvino baba vakabva vazoti kana iye mwana ari kuti ane vakomana vake 3 vaanga achidanana navo, zvinokwanisa kuzotinyadzisa mune ramangwana. Kana izvezvizvi tikamudzinga pamba tobva tamuti chienda unogara neuyo wacho wauri kufungidzira kuti ndiye akakumitisa, then mune ramangwana zvobva zvazobuda zvichinzi mwana wacho haasi wemurume iyeye uyo waanenge atizira. Zvinokwanisa kuzotinyadzisa as a family. Baba vakabva vazosugesta kuti iye hanzvadzi yangu aifanira kuti ange achizotanga azvara first, then kana kuri kuzonzi anenge achizoenda kumurume anozoenda kumurume atova nemwana. Ndo zvakazoitika ipapo. Mushure mekunge hanzvadzi yangu yazozvara, vabereki vakabva vati hanzvadzi yangu yaifanira kuti inge ichizoenderera mberi nechikoro, ende ndo zvakazotoitika. Hanzvadzi yangu yakabva yazonditeverawo kuyunivhesiti. Akati auya kuyunivhesiti mukoma haana kana kumbogara aita musikana. Ininiwo musikana uyo waakasvika ndichidanana naye akabva andiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizorambana naye. Akatopopota akachiti saka all along pandainge ndiri kumba, ndakagara kumba ndichinetswa nemwana, ndichichengeta mwana, iwewe wainge uchitorarana nevamwe vasikana panapa payunivhesiti. Saka ndikuda kuti unge uchizorambana naye. Ndokubva ndazorambana naye musikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Ndokubva tazoenderera mberi inini nehanzvadzi yangu tichingodanana, but tainge tichitongozviita hedu in secret. Taizoti kana tadzokera kumba we would find it to be very difficult. Munongoona kana muri vanhu vekuti munenge muchidanana muchirara mose, kana ukazoona mukadzi uyo waunenge uchirara naye akapfeka kana kamini, sometimes unobatwa nemafeelings ekutoti unenge uchitoda kutorara naye, but zvaizonetsa nekuti sometimes pamba panenge paine vanhu vehukama. But mukoma takaita this relationship for many years, kudzamara hanzvadzi yangu azondikumbira achinditi ndiri kuda kuti ndinge ndichiroorwa. Ndikabva ndazomupa mvumiro iyoyo mushure mekunge azotanga kushanda kubasa kwake ikoko. Ndo kwaakazosangana neuyo akazova mukuwasha wangu. Iniwo mukoma zvakambondiremera because sometimes ndaiti kana ndakarara so, kana ndikapepuka ndikatanga kufunga hanzvadzi yangu sevanhu vekuti takangotangawo kungozivana ende
unenge ungoriwo that feeling yekuti zvose zviya zvandaimuita ndo zvaava kuitwa nemurume wake, saka zvaitombondishayisa hope izvozvo kudzamara ndazojairira until ndazokwanisawo kuzoita mhuri yangu. But the disadvantage yandiinayo, the same disadvantage yandakaudzwa nehanzvadzi yangu iyoyo yekuti once kana ndikagara ndakufunga sometimes kunyangwe nditori pakati pekuita bonde nemurume wangu ndinobva ndatopera mafeelings, ndinenge ndichitoda kuti ndinge ndichiva newe. Ndozvandinongonzwa izvozvo mukoma. Mudzimai wangu iyewo anotofungidzira kuti maybe sikarudzi yangu ine dambudziko, but sikarudzi yangu haitomborina dambudziko, inhau yekuti I am just sensitive towards my sister. Kana ndikangogara ndamufunga then ndinobva ndatoshaya mafeelings. Zvino mukoma akazoti awanikwa, pakabva pangoita that issue yekuti akabva ati haatombozivi kuti mwana uyu mwana wani, but iye neni tinoziva kuti mwana iyeye mwana wedu uyo watakazvara. So this secret toramba takangoichengeta here kana kuti tozvifambisa sei? Inini pfungwa dzangu dzainge dziri dzekuti mwana kana azoti yarukei paya then tobva tazochimuudza kuti takaitawo mistake. Zvinoita here mukoma? Kana kuti mwana tinenge tava kutomurwadzisa? Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi ndakazvara nehanzvadzi yangu. Zvakaoma. Please ngativapewo advice. Pakadai nyaya iyi inotaurika here kana kuti vongosiyana nazvo? But mwana uyu manje wavakazvara nawo mwana wacho mwana mukomana, iyewo achazodawo kuti ange achizodzidzisawo vana vake kuti isusu tiri vanhu vakaita sei, our family name, dzinza rekwedu, because pamwe vana vanenge vachidawo kuzobvunza baba vavo kuti saka isusu baba timbori vanani uye tinobvepi. Sometimes anokwanisa kuzoshaya mhinduro. So please ngatibatsireiwo mukoma vedu ava kuti vakwanise kubatsirikana, asi makuna awa haana kunaka. I hope kuti mukoma hamuchaiti izvozvo zvamakakura muchiita nehanzvadzi yenyu, because chinhu chisina kunaka. Even scientifically kana kuinewo vanhu vari mufield iyoyo vari madoctors, please tibatsirewo mucomment section kuti do you recommend zvinhu zvakaita sezvizvi kuti pamagenetics chii chinozoitika kana vanhu vari hanzvadzi nehanzvadzi vozvara vose mwana? Hazvina here zvazvinoaffecta pamagenetics, padna? You can help us kune avo vane knowledge kuti zvinoaffecta chii kana mwana wacho azozvarwa, dna yake inoaffectika sei? Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinoda kureurura izvo zvakamboitwa nemurume wangu. Murume wangu ainge achiitawo zvekutengesa nyama, saka zvavainge vava kuita mushure mekunge vaona kuti maprofits acho, munongozivawo nyika yedu kuti kana uchirana kabhizinesi kako maprofits ako anenge ari mashomanana, then iye nemamwe madzisawira ake vainge vava kutofamba vachitoita zvekuvhima makudo, ende vainge vatova nevanhu vavo vaitopota vachienda vachinovavhimira makudo. Then kana vazovhimirwa makudo aya vainyatsokumagadzira zvekuti vaizoti kana vazogara murodhi manje vava kutengesa nyama iya iwewe waitofungidzira kuti inyama yebeef. Sometimes vamwe vaizoti kana vazodzoka voti shamwari, nyama iyaiya yawakanditi ibeef yainge isiri beef shamwari, yainge iri nguruve. But chainge chisingazivi vanhu ndechekuti murume wangu akatomboita nguva yakati rebei achiita izvozvo zvekutengesera vanhu nyama yemakudo, vanhu vazhinji vachitodzoka vachiti yainge iri nyama yenguruve yemusango. Kunyange kwatainge tichigara panguva yacho iyoyo, pamba each and every day paitogara pachitouya vanhu vachibvunza kuti ko nyama yenguruve ichazovapo rini? Ende murume wangu akatomboita mari chaiyo, asi nekufambawo kwenguva takabva tazouyawo kuno kuSouth Africa kwatigere pari zvino. But ndo secret iyo yakamboitwa nemurume wangu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi murume wangu aitoita zvekuvhiya makudo,
achitengesera vanhu nemadzawira ake vachiti nyama iyoyo inyama yebeef kana kuti inyama yenguruve yemusango. Ende aizoti kana atengesera vanhu vaibva vatouya vachitoti nyama iyaiya yawakatitengesera shamwari yainge ichinaka, inganaka. Makudo aMwari akamboona nhamo achivhimiwa nevarume ava. So please let us talk with our sister in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe ndikuda kukuudzaiwo nyaya yakaitika parufu rwababa vangu. Baba vangu vainge vachigara muHarare. Panguva yacho iyoyo tainge tichitoriwo vana vadiki, tainge tichitori kumapuraimari, asi imwe hanzvadzi yedu uyo dangwe remumba medu iye ainge atova kusekondari ende anogara achingotiudza nyaya yacho iyoyo. But inini panguva yacho mukoma, I still remember, even though my memories acho ava a little bit faded, but ndichiri kutorangarira kutoti zvinhu izvi zvakaitika. So mukoma, zvinhu zvakaitika zvakamira sekudai so. Parufu rwababa vangu, gogo vangu vanonzi ivo vakadonha nyoka. Nyoka iyi hanzi yakangodonha muZambia mavo. Mushure mekunge nyoka iyoyo yadonha, then gogo vakabva vazotanga kuchema vachiti nyoka iyoyo yaisafanira kuti inge ichizourawa. Saka nyoka iyi hanzi yainge isingatombogoni kana kufamba kana kuita sei. Hanzi yainge ichitoonekwa kuti yakafuta padumbu payo ichiita sekunge yainge yamedza gonzo. But nyoka iyi yainge iri type yenyoka iyaiya yavanoti tsvukukuviri. Asi zvinhu zvakanetsa vanhu ndezvekuti ko tsvukukuviri inogomedza gonzo sei, because hanzi raitooneka shape yaro gonzo rakatozvimba nechipadumbu penyoka iyoyo. Ende zvinhu izvi mukoma, hanzi zvakatonetsa vanhu vazhinji parufu rwababa vangu. Ende baba vangu kuzofa kwavakaita vainge vakangokomplaina, hanzi vakangoti musoro ndiye sarai, ndokubva vazotodzoka kumusha vatova chitunha. So chiitiko ichocho mukoma chakaitika parufu rwababa vangu, chiitiko chekuti dai kwanga kuri kunzi gogo vangu vainge vachiri vapenyu, ndikadai ndakavabvunza kuti how come tsvukukuviri iyoyo yakadonha muZambia mavo. Nyoka iyaiya inonzi ine misoro miviri ndo yakadonha muZambia mavo. Dai yainge ingori nyoka chete zvingadai zviri nani, but hanzi padumbu payo apa painge pakatofuta, vanhu vachitoona kuti igonzo kairo. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu Mashura nezviratidzo. Hanzi nyoka yakadonha muchiuno magogo, ndokubva vanhu vaiona vakabva vaona kuti nyoka yacho yainge yadonha yainge iri mhando yetsvukukuviri. Apa kana kufamba yainge isingafambi because yainge yakaguta kudaro mukoma, yakaguta kudaro. Hanzi vanhu vaitoona kuti inoratidza kuti yainge yabva mukudya gonzo. Zvimwe kuda rainge risiri gonzo, maybe wainge utori mutumbi wemufi. Chinhu chinonzi muroyi chakaoma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.